vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, please post for me chitupa changu makavigawo. Inini ndiri murume ane makore 47 years ekuberekwa. Ndiri muporofita, ndinoitawo zvekubatsira vanhu ndiri kuno kumusha, kuno kumasvingo. Ndauyawo kuzokonfesa kuurayisa kwandakaita vamwe baba vemuraini medu mushure mekunge ndaita go back to sender. Nyaya yangu yakamira yakadai: inini ndinoita mibato yangu yemaoko ndichivezawo migoti nemisika. Then baba ava vakabva vatora musika nechikwereti ndokubva vatadza kubhadhara in time. So ini ndakazoita zvekuteverera, ndava kuronda chikwereti. First day ndakaudzwa kunzi mozouya mangwana. Then mangwana acho ndakabva ndaenda ndokubva ndanopiwa mari yangu, asi vaisava nemufaro kundipa mari kwavakaita. Yaisava mari yainge iri yega, asi vainge vakatotakudza mari iyi nemhepo mukati. Mukoma ndakagara ndichiti ndikatengesa zvinhu zvangu zvaingotengwa semazuva ose, asi kuti mari yacho waisaona zvainge ichishanda. Ndakazoti nerimwe zuva zvangu ndakatogara ndokubva ndaratidzwa pamweya, ndokubva ndaona nyoka iyi yandakaona yainge iri hombe, ndokubva yapinda mumba mangu, ndokubva yaenda apo pandainge ndichichengetera mari yangu. Ndokubva ndatora mari iya, ndokubva ndaona kuti mari iyi yainge ichitotorwa nayo nyoka iyi yobva yaenda. Zvinova zvinhu zvekuti zvakandinetsa. Ndakabva ndatonamata ipapo ndokubva ndaratidzwa kwainge kwakabva nyoka iya. Mukoma, kutaura chokwadi ndakabva ndatobatwa nehukasha, nekuti ndakabva ndaona kuti nyoka iyi muridzi wayo ainge ari murume uyo wandainge ndakambonetsana naye. Ndokubva ndakumbira munamato wego back to sender chaiwo. Sezvisinei ndakabva ndaudzwa zvekuita, ndokubva ndaita sekudaro. Ndakabva ndaona nyoka iya ichitsamwa ichibuda mumusha mangu ichidzokera kuna vatenzi. Zvechokwadiwo pasina mazuva baba vaya vakabva vazotanga kurwara ndokubva vazostroka. Vakati vagara muchipatara vakagara kwenguva refu, asi vaingochema vachiti ivo vaingonzwa kutsva mumuviri mavo, ende vakazotosvika pakufa, but vakazofa. Mukoma, hanzi pavakafa vainge vachiita sekunge munhu ainge akadirwa mvura inopisa. Hanzi skini yavo yainge yakaita kukwatukwa semunhu ainge akaiswa mumoto. So munhu akazotanga kubuda hanzi mafuro mumuromo nemumhino ndokubva atofa. Kutaura kudai, Mukoma, murume uyu arere muvhu. Zvino zvakazotanga kuitika ndezvekuti zvakazongotanga kungonzi murume uyu ainge achingoonekwa achitenderera uko kwaakavigwa kumakuva. So ndaingoti ndezveikoko, maybe mumusha macho ndo mune zvemoo. So zvakazoitika ndezvekuti ndakazongokaruka ndasangana nechipoko chake murume uyu. Kune kumwe kwandainge ndichida kuenda kuti ndinge ndichinotengesa mitsvairo yangu nemigoti. So kunzvimbo ikoko ndainge ndakatarisira kuti ndichawanawo kamari kainge kakati kuti. Ndakati ndichibva ikoko ndainge ndisina kunyatsokuita mari. Ndakabva ndati regedzai ndinge ndichingoshingirira kufamba. Ndakafamba, Mukoma, then kunze kwakazoti kwasviba because ndakazotosvika pamba. This was somewhere kuma past 8. Ndakati ndava kuda kunosvika pamba ndo pandakabva ndazosangana naye murume uyu. Pandakasangana naye akatondikwazisa. Iniwo handina kana kutombogara ndafungidzira kuti ndiye muchinda uyu wandakaita go back to sender chipoko chake chandainge ndichiona. So pandakapesana naye ainge akabata drink, achitonwa drink. So patakanopesana akabva ati, kosha hausi kuda drink here, nekuti ndatenga drink iri ende ndiri kukonyiwa kuripedza. Ndokubva ndaseka ndikabva ndati, zviriko here izvozvo nhai bhururu wangu kuti tingangosangana munzira usingandizivi ndisingakuzivi wabva watonditi drink iri. Ndokubva ndatoridza tsamwa paya ndikabva ndatotanga kufamba ndichienda. But ndakati mukunofamba mushure mekunge ndaridza tsamwa ndopandakabva ndati, no mani, munhu uyu ataura neni uyu voice rake ndarirecogniza. Ndakati ndichinocheuka kudai ndikabva ndaona kuti muchinda uya ndainge ndava kusamuona, ende kuti nditi muchinda uyu ainge
apinda musango ndakabva ndaona kuti kwete apa ndainge ndichitozvinyepera because ndainge ndichitofamba mutara at that time zvekuti ndaifanira kuti ndinge ndichimuona. Ndakabva ndangoti hamenowo ndokubva ndazongoramba ndichifamba. Ndakangofamba kuda kwe about 2 minutes ndokubva ndasangana zvekare naye muchinda uyu ende takapesana. Tichinopesana ndakabva ndaona kutoti ainge achitorwidzana nekunwa drink iro raainge akabata. Akabva ati zvekare kwandiri, nhaiwe bhururu, ko zvandatengawo drink iri apa ndatenga drink ndichifungidzira kuti ndichakasika kuripedza but ndikutotadza kuripedza drink iri. Unokwanisawo here kundibatsira ndinge ndichikupa drink iri unge uchiripedzisa because handisi kuda kuti ndinge ndichirirasa kana kuriteurira pasi drink iri. Hana yangu ndopa yakabva yarova. Ndikati iwe ndambosangana newe ka iwe? Akabva aseka ndokubva anyangarika. Akati achinonyangarika ndikabva ndaona kuti ichi ndo chinonzi chipoko manje chandainge ndakatarisana nacho. Ndokubva ndatanga kumhanya. Zvino ndakati ndichimhanya mukoma ndakabva ndaona kuti ndainge ndichingomhanya ndiri panzvimbo imwe chete nekuti ndakati ndatarisa ndikabva ndaona kuti paside peroad painge paine umwe muhacha. Saka muhacha uyu nekumhanya kwose kwandainge ndichiita ndaifanira kuti ndinge ndichiudarika but muhacha uyu mukoma waingoramba ungori pamberi pangu ndichingomhanya kusvika ndadikitira, kusvika ndava kunzwa kuti makumbo angu ainge ava kurwadza. Izvi zvakaitika usiku hwose because ndaiti kana ndava kunzwa kuti makumbo ainge orwadza ndobva ndaibva ndaona kuti ndinenge ndava kufamba manje. Mukunofamba ndobva ndazosangana naye zvekare akabata drinki rake, then ndobva ndamutiza, ndobva ndatiza chipoko chake murume uyu, ndobva ndatangidza zvekare kumhanya. Izvi ndo zvandakasangana nazvo mukoma. Ndakasangana nechipoko chemurume uyu wandakaita go back to sender. Ngwana acho makuseni zuva rakati rava kuda kunobuda ndopa ndakabva ndazokaruka ndakaradzikwa paside peroad. Ndakatomutswa neumwe mukadzi uyo anondiziva akatoti, nhai madzibaba, ko muvete ipapo ko chii chaitika? Ndikabva ndavhunduka mukoma ndikatoona kutoti ndainge ndakatoradzikwa paside peroad. Saka mukadzi uyu akandimutsa. Handina kuzomudza zvose izvo zvandainge ndasangana nazvo ndokubva ndazoenda kumba straight. Mudzimai wangu ndokubva ndazomudza but mudzimai akabva azoti kwandiri, usataura murume wangu, nyaya iyi yakaitika kwauri usagara waitaura nekuti vanhu vachati iwe ndiwe wakauraya munhu. Saka zvaizvezvi nyaya iyi inongozivikanwa neni nemudzimai wangu nevana vangu. Saka zvandinongoitawo ndezvekuti ndinotiwo kana ndikarakidzwa zvandinenge ndaratidzwa pamweya ndobva ndazongozvivakirawo minamato but handizivi kuti until when ndichingoramba ndichingozvivakira minamato. Ndinotyawo kuti nerimwe zuva zvimwe kuda minamato iyo yandinopota ndichiroteswa kuti shandisa chakati nechakati kuitira kuti chipoko chemunhu uyu chisazongoramba chichikunetsa. Ndinotya kuti zvimwe kuda nerimwe zuva minamato iyoyo ichazotadza kushanda. Kana kuinewo vamwe vanozivawo mimwe minamato yekuti kana ndikaishandisa once and for all chipoko chake muchinda uyu achizombofi chakandinetsa zvekare, aiwa ndibatsireiwo. Ndichange ndichizongoteverera mucomment section. Hei vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna madzibaba avo. Hanzi ndakaita go back to sender, ndaita go back to sender kudaro then ndikabva ndazosangana nechipoko chemuchinda uyo wandakaurayisa pago back to sender. Yo zvazvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndaingomhanya ndakatarisa umwe muhacha but ndainge ndisingasviki pamuhacha wacho iwoyo. Yo zvazvakaoma hazvo veduwe. Ndegedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. So all along mukoma zvimwe kuda ndo mistake wo iyo yandakaita, even though pandakapinda marriage ndainge ndingori nema phone numbers ex boyfriend yangu. So pari zvino manje nekudawo kwekuti mumamarriage munomboitikawo zvinoitika, saka ndaingotiwo kana ndikasanganawo nemachallenges andinenge ndasangana nawo mumarriage mangu ndaibva ndazoudzawo ex boyfriend nayewo aiti kana akasanganawo nechallenge iyo yaanenge asangana nayo mumarriage make aibva azondiudza kuti mukadzi wake
ari kuita chakati nechakati, saka taingoramba tichingosimbisana. But pari zvino ndiri kuno kumusha, so ndiri kuno kumusha iwo ex-boyfriend akabva azondiudza kuti ainge achangobvawo kujoni, akabva ati aiva nekapresent ako kaainge achida kundipa. So takabva tazosangana apo pataigara tichingowanzokusangana patainge tichiri mukomana nemusikana. Kunosangana kudai mukoma akabva angonditi hagi, ndokubva tahaga napaya. But hameno zvandakazongonzwa, munhu ndokubva azondipa foni, saka akandipa Samsung A24 akabva anditi foni iyi ndeyako, ndakakutengera, no one in the box. Saka ndakabva ndamuti why wanditengera foni? Akabva anditi handiti paya wakandiudza kuti murume wako asati akutengera foni akatanga akutuka akakuti uri careless nekuti wainge wasiya mwana achikandira foni yawainge uchishandisa mubhaketi rainge rakazara mvura. Ndikabva ndati wow, thank you. So handichazivi manje kuti izvi zvatava kuita hazvizokonzeresi here kuti tinge tichizosvika pakutanga kusangana zvekare pabonde. Apa iye is married and I am married. Zvaizvezvi mukoma tinotoitirana ma-appointments ekuti tinge tichionana, uye kana tikasatoonana the rest of the day ndinobva ndatonzwa ndichitonzwa ushoma hwekuti dai tangoonana, zvokuti ndinozotosvika pakutomumanikidza kuti ange achingodarika nekumba achindiona. Please tell me, what are the advantages and the disadvantages of the things that we are doing? Iye paakandipa phone akanditi no strings attached, I am married, you are married, we are not going to do anything. All that we do is that kana tiine ma-stresses tinongobvisana ma-stresses zvedu. Akabva ati yes, I know kuti takambodanana tikatombopengesana but takabva tazokanganisirana. Dai kwanga kuri kunzi we were supposed to get married to each other, tingadai takaroorana because takadanana for a very long time. Saka iye anongonditi love your husband because I love my wife. But nezvose izvi zvava kundiitira kundivimbisa zvinhu zvikuru. Zvaizvezvi akandibvunza kuti hauna here ka-project kaunoda kuti unge uchizoita so that usazongoramba uchinyengerera mari yemurume? Ndikamuti at least kana ndikaita project yemabroiler. Akanditi panodiwa mari. Ndikabva ndamuti panoda mari hombe. Akanditi tell me how much do you need? Ndikabva ndamuti ndanga ndichifungidzira kuti kana ndikatanga ne$600 US. Akabva ati how about I come up with $400 US, iwo ubva watsvakawo 200 tobva tatanga project yacho. But we have to do this project in secret. Tinenge tichingozivana pahuviri hwedu kuti tiri kuita business iri in partnership. So ndiri kukumbirawo kuti vedare renyu vange vachizondibatsirawo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. But zvaizvezvi data chairo handitomborina, muchange muchizongonditirawo ma-screenshots kana vanhu vakazokomentawo panyaya yangu, ndichange ndichizongoverengawo pama-screenshots acho amuchazonditumidzira. Hei vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we, hanzi ne-ex-boyfriend yangu tose tiri kumusha apa ndakabva ndatengerwa phone because ndakambomuudza pandainge ndichiri kusouth kuti murume wangu anditengera phone but atanga andituka kuti you are very careless. Saka ipapapa akabva andirova nesurprise ndokubva anditengera phone new from the box. Yo, zvazvakangoma hazvo vedu we. Please ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Inini ndinodawo kureurura kuti ndakaita bonde nechitunha chehanzvadzi yangu. Ei mukoma, I don't even feel proud about the things that I did. So ndichizonosvikawo pakunoromba, ndakaromberawo kuSouth Africa but pari zvino handisisiko kuSouth Africa, ndava kunoku kuZim. Zvakaitika at that time sisi vangu ndo vakandidana vakabva vanditi mwana wamai wadiwa uya kuno. This was after mukadzi uyo wandainge ndichigara naye abva mukutuka amai nababa vangu because ndainge ndakawanawo mukadzi uyo ainge achizviti ainge akanaka. So uyu ndakasangana naye muHarare, my ex-wife, but ndakabva ndamunyepera because apo pandainge ndichishanda pamba pacho ndaishanda sagarden boy, but sometimes ndaimbopota ndichidriver murungu wangu zvekare nekupota ndichidriver
madam boss ndichienda navo kushopping. Zvino zvakazoitika ndezvekuti ndakabva ndazosangana nechibhebhi, ndikabva ndazonyepera kuti ndainge ndichishanda padheni pasekuru vangu. Chibhebhi chikabva chanakirwa, saka ivo vanhu vandainge ndichishandira they were very open enough zvekuti ndakati ndazovaudza kuti ndainge ndasangana nemunhu wangu, but ndainge ndamunyepera kuti ndainge ndichishandira sekuru nagogo vangu. Vakabva vati it was fine, vakabva vati ndinge ndichiuya negirlfriend yangu ndokubva ndazouya nechibhebhi, ndikabva ndazointrodusa chibhebhi. Saka icho chaitongofungidzira kuti ndigogo nasekuru, ende taitopiwawo at least some space yekuti tinge tichionana. Vakabva vazondiratidza imwe motikari pamotikari dzavo, vakabva vati we have given you the go ahead yekuti pamunenge muchida kungobuda you just take the car mobva mamboendawo out just enjoying yourselves, because vanhu vechimanje manje they just live a modern life kuita kunge varungu. So mukoma chibhebhi chakabva chabhilivha kuti chainge chapinda machena. Pasina ngana nguva ndakabva ndamitisa chibhebhi. Zvino mukunomitisa chibhebhi chakabva chazouya, chikabva chauya navatete vacho. Ndikabva ndati unfortunately kuti tinge tichigara pano hazviite. Ndikabva ndataura nabosi, ndikabva ndakumbira motikari. Kati tiri munzira tichienda kumusha, tete nechibhebhi changu vainge vachitosimbisana, but at that time ndainge ndichitonyara kuti ndinge ndichivaudza kuti kwacho kwatainge tichienda ainge ari mahwani. Takazoti tasvika pamusha ndopavakabva vaona kuti awa ainge ari mahwani chaiwo. This was just poverty everywhere. Ndokubva ndazobuda pachena, ndikabva ndabudira bhebhi pachena, but usiku ihwohwo takazotorara tava kutonetsana. Anyway, mangwana acho makuseni tete vacho vakabva varamwa, vakabva vazoti vainge vava kudzokera kuHarare. Ininiwo ndainge ndanzi ndinge ndichizokasika kudzoka nemotikari yaboss. Ndokubva ndazongoti tete ngatidzokerei tose. Takafamba munzira, ivo vatete vasingambotaure neni kana kuita sei, vainge vachingoridza tsamwa chete. Ndakabva ndazovadropa ndokubva ndazodzokera kubasa, but nekudawo kwepressure ndakabva ndazongosiyawo basa ndava kuda kungozama kungojingirisa because ipapo kunyange zvangu ndainge ndichiwana mamwe mabenefits but mari painge pasina. Mai akati atuka vabereki vangu ndopandakabva ndazoya kuno kuJoni, ndikabva ndazotanga kugara pamba pemukuwasha, but mukoma nekuda kwepoverty ndakabva ndazotanga kungofambawo muvanhu vakasiyana siyana vandainge ndichingonzwa zvichinzi uyu anorombesa. Ndaiwanzo kuti paya pandinenge ndiri mutown ndaibva ndazotora tumapepa tuya uto twavanopa kuSouth Africa tweavo vanenge vachida kuromba. Ndokubva ndazopindawo pane chimwe chishopu apo pandakazonorombesewa. So ndakarombeswa neglass, ndikabva ndazonzi paglass apa painge pachazobuda uyo wandaifanira kuti ndinge ndichizochekeresa. Pakabva pazobuda amai vangu, ndikabva ndati kwete, handikwanise kuti ndinge ndichichekeresa amai. Zvikabva zvazonzi since ndainge ndaramba kuchekeresa amai vangu ndainge ndichazopiwa punishment yekuti uyo wandainge ndichazochekeresa ndaifanira kuti ndinge ndichizorara nechitunha chake mushure mekunge azoshayika. So mukoma pakabva pazobuda sisi vangu avo vainge vachindichengeta. Ndikabva ndangosarudza kuti zvainge zviri nani kuti vange vachifa, ndikabva ndachekeresa sisi vangu. So sisi vangu vakazofirako kuJoni ikoko. Vakati vafa, n'anga iyaya yakabva yazondiudza kuti chitunha chesisi vangu chainge chichazoiswa kune imwe mochwari. Saka muridzi wemochwari iyeye anotoshandidzana nen'anga iyoyo. So sisi vangu vakati vashayika because vakaita zvekutsikwa nemotikari, vakabva vatongofirapo pasport. Saka ndakabva ndazoenda kumochwari kuya ndokubva ndazonorara nechitunha chasisi vangu. But mukoma at that time ndichizonosangana pabonde nechitunha chasisi vangu, it was not a nice place to be because sisi vangu vakati vachinodhumwa nemotikari iyoyo vakabva vazotsemuka musoro. But ndakatongozvipa ushingi hwekutongosangana pabonde nechitunha chavo. Ndakati ndapedza kuita bonde nechitunha chavo, n'anga iya yainge yakandimirira ikabva yazouya ikabva yazotora urume hwangu ameno zvayakazoita pachitunha chasisi vangu. Ndikabva ndazopiwa kamwe kainge kakaita kunge kadende. Ndikabva ndanzi kadende aka ndaifanira kuti ndinge ndichikachengetedza kuzonosvika sisi vangu vachizovigwa. Kana vavigwa ndaifanira kuti ndinge ndichizoenda kunokaisa pamusoro peguva rasisi vangu. Kana ndadaro hanzi painge pachazomera ruva iri pagore, ndinofanira kuti ndinge ndichizodzoka ndichizodiridzira ruva iro rainge richazomera paguva rasisi vangu. So after ndaita zvose izvi mukoma ndakazongomuka one day ndikabva ndatoona kutoti
mumba umo mandainge ndivete mainge mutori nemari, and at that time kuti tinge tichitakura mutumbi wasisi painge pachidiwa 20,000 rands sezvo vainge vasina mapepa. So ndakati ndamuka ndaona kuti mumba mandainge ndivete mainge muine mari, ndakabva ndakasika kutora mari iyaya ndikabva ndazoiviga, ndikabva ndangoita sekunge ndainge ndabuda ndichitenderera ndokubva ndazodzoka paya. Tsanowo vainge vapiwawo mari dzechema, ndikabva ndazongowedzeredzawo nekuda kwekuti vanhu vainge vaine mastress. Hakuna kana akamboda kudzamisa pfungwa kuti ange achifunga kuti ko mukomana uyu mari aiwana kupi, because ndainge ndisina pekuti ndinoti apa ndo pandaishanda permanently. Ndokubva tazotakura mutumbi wasisi tichizodzoka nawo kuno kukumusha. Munzira umu motikari iyo yainge yakatakura mutumbi wasisi yaitombopota ichifa, saka nganga iya yainge yakanditi kana ndikasangana neshura randinenge ndasangana naro munzira apo patainge tichiuya nechitunha chasisi, ndaifanira kuti ndinge ndichingobhabhadzira kadende kaya ako kandainge ndapiwa. Apa ndaitonzwa kuti apa ndaiti kana ndikakabhabhadzira kaibva katotanga kutofema kudai kachifema. Mukoma ndozvandaingoita pose pataiona kuti motikari inenge yaita breakdown, ndaibva ndatanga kukabhabhadzira kudai ndichingozevezera ndichiti sisi musatsamwa, tava kutosvika kumba, sisi musatsamwa. Kunyange patainge tiri pabhodha ndaingobhabhadzira ndichingoti sisi musatsamwa, itai kuti mapepa enyu ange achikasika kugadziriswa kuti tinge tichipinda muroad kuitira kuti tikwanise kunokuradzikai mune zvakanaka pasina zvakawanda zvinenge zvaitika. Ndakakutadzirai ndinozviziva sisi, asi ndichazamawo kuti ndinge ndichizokuchengeterai vana venyu avo vamasiya. Ndo zvandainge ndakaudzwa nen'anga iyoyo. Takazosvika zvedu mune zvakanaka, ndokubva tazoradzika sisi. Takati taradzika sisi ndokubva ndazotayemera apo vanhu pavainge vapararira, ndikabva ndangoti zuva richangobva mukunyura, ndikabva ndamhanya ndikabva ndaenda kumakuva, ndokubva isa chidende chiya pamusoro peguva rasisi. Mangwana makuseni ndakabva ndazodarika neko, ndikabva ndatoona kutoti painge paine ruva iro rainge ramera. Ruva iri rakaita rose, ndokubva ndazotora huku ndikabva ndazodiridzira ruva riya. Ndakati ndichiridiridzira ruva iri ndikabva ndatoona rava kutotanga kutobluma. Ndakati richibluma kudaro ndikabva ndatoona pamusoro peguva rasisi pava nemari. Mari iyi yakatobuda muguva rasisi, ndokubva ndatora mari iyaya ndikabva ndaizadza muplastic bag. Yainge iri 320,000 US dollars. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Naimi zvazvakangoma hazvo vedu we. Nai mukoma, kokana zvikazonzi mune ramangwana munge muchizochikeresa amai mobva mazotora ropa ravo, mobva mazonodiridzira ruva iroro neropa raamai venyu, muchazoita sei? What a sad story. Apa unenge uchiti uri kuzamawo kuti unge uchibatsira mwana waamai vako, izvo mwana waamai vako ndiye achakupinza muguva. Yo, zvazvakangoma hazvo vedu we. Hey.